uchaisha yangu ayakada, aivuma Jesu atungamire. Zarura moyo wako ndio nguwe kana si uno, uchaisha yangu ayakada, aivuma Jesu atungamire. Wakamamuranda wake wa Satani, wakashunguruzwa kwenguva uru. Jesu yekandiye anetsi idzivuma Jesu atungamire. Zarura moyo wako ndio nguwe kana si uno, uchaisha yangu ayakada, aivuma Jesu atungamire. Limwe inguva yekupedzisira, kunzwa inzwi raJesu muponesi, uchazofara ukangashira, avuma Jesu atungamire. Zarura moyo wako ndio nguwe kana si uno, uchaisha yangu ayakada, aivuma Jesu atungamire. Zarura moyo wako ndio nguwe kana si uno, uchaisha yangu ayakada, aivuma Jesu atungamire. Zarura moyo wako ndio nguwe kana si uno, uchaisha yangu ayakada, aivuma Jesu atungamire. Vuma Jesu atungamire, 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 vuma Jesu atungamire. As the bell is pressed and the
dearest on earth to me. And I said, I'll taste till it nearly breaks. Is this all to him does it seem? Oh yes, he cares, I know he cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights weary, I know my Savior cares. When the days are weary, the long nights weary, I know my Savior cares. When the days are weary, the long nights weary, I know my Savior cares. Tokuchingamidzai mese pachirongwa chenyu pamandire toda kutenda chose inzvimbo. The concept iri pamandire ndeyekuti let's sit down and listen and hear and read what the Bible teaches and says about issues dzatosangana nadzo mukati meupenyu. Thank you so much. Pama comment section zvamuri kutaura mashoko ekukurudzira, even ekucorrecta and rebuking, kuti tingaite kuti chirongwa chinyasoita sei. We love those words dzakatikoshera mukati mekuronga nekubika kwatinenge tichiita zvirongwa izvi. Vamwe vanotifonera pamafoni, vamwe they text us on WhatsApp suggesting even other subjects of interest dzatogona kutaura nezvadzo pamandire. Chinangwa chiri chekuti pakupedzisira tiite zvinodiwa naMwari. Mwari ngaukomborerei akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, ndiri mushumiri mukati mesangano reSeventh Day Adventist Church. Ndanchida kuti tisangane vamwe vadare titange nhaurwa yanhasi zvakanaka. Totangira panapa. Ndinofara zvikuru zvakare kusangana nemi pachirongwa chenyu chepamandire. Dei imi musipo, dei tisina chirongwa chakadai. Saka kuvapo kwenyu, support yenyu, communication dzenyu nesu muchititi madi matarira zvakati nezvakati, ndo zvinoita kuti tirambe tiripo. Saka tiringokukurudzirai kuti murambe muchitaura nesu, murambe muchiti director, nemhaka yekuti hatisi kuzviitira chinhu ichi. Tiri kuitira imi, ndichedu tose chinhu ichi. Zita rangu ndinoitwa Pastor Obert Mudzengi, pastor mukati mesangano reSeventh Day Adventist. Mufaro wangu kusangana nemi muzuva ranhasi. Maita Dr. Mudzengi. Yes, next. Kwaziso kwamuri hamani hanzvadzi, indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Mukati mezuva ranhasi ndaumbomhoresa dzimwe shamwari dzangu. Imhuri yekwamwamakamba. Zvikuru sei mai Mwamakamba Rene kuPhilippines uko. So vanoshanda mukati mesangano vachishandira kudivision yatinoti South Asia Pacific Division. Yes, so iri kuPhilippines. Ndo vamwe vanhu vanotevera zvirongwa zvinotepfenyurwa pano pamandara variko ikokoko kuzvitsuwa. Aiwa, Mwari wakuchengetei, vakuvhumbamirei panorova matyphoons paya mavhokano achiputika, maearthquake achiitika, imi chengetwai pakakotsekana semhuri. These are lovely people. It's a beautiful family and just friendly people. Mwari wakukomborerei, murambe muchishandira Mwari makatendeka. Mwamakamba. Wakomana, thank you so much. God bless you. Muitirwe zvakanaka nekusapota zvinotepfenyurwa pamandara. Mwari ave nemi akuitire zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi tiri panhaurwa. We want to talk about unity
and diversity in a global church. Unity and diversity in a global church. Ndozvatinoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Maybe we want to look at a biblical Adventist sensitive exploration of what it means to be one worldwide body with cultural differences. Ndozvatinoda kuti titarise mukati mezuva ranhasi. Saka mukati menhaurwa iyi ndiri kufunga kuti iko zvakakosha kwandiri muzvirongwa zvizhinji zvakawanda. I want vanana gono ava to justify why we are talking about this. Chii zvamboita sei? Nditi muri kuona. Because it is important to talk about the why we should talk about it. Saka ndiri kufunga kuti iko Pastor Mbiriri tibatsirei, why is it important to talk about unity and diversity in a global church? Yes, zvikuru sei kana tichitaura takatarisa nesangano rakaita seSeventh Day Adventist. It's one of the truly global churches. Kune masangano ekuti inongozikanwa kunzi yekwanhingiya inongowanika kuseri kwechikomo. Okay. Zvatopera. Okay. Saka vane culture yavo ndeimwe chete. Zvichida even mutauro. Ndemumwe chete, tsika namagariro evanhu vacho vanopinda sangano ndemamwe chete. Asi ukapinda musangano rakaita seSeventh Day Adventist, it's a worldwide movement. It's a movement which is global. Ine vanhu vemitauro yakawanda nemacultures akawanda. Ivo vakatomwati pamwe chete hatonzwanani. Yes. Saka muri kupaona manje. Because tii itori kubva kune imwe culture yevamwewo. Kune vamwe vanototi chiiko mvura inopisirwa. Kokungoimwe. Mazvinetsere. All right. Okay. You are right. Yes. Saka takatarisa kudaro zvinochiita manje kuti dzimwe nguva kana takatarisa unoona sekunge vamwe vasiri serious nekunamata kana kuti vamwe vari kurasika and so on. Saka zvakuchida kuti tichione manje kuti zvinhu zvinokosha kuti izvi ndo zvinhu zvinokosha zvinotibatanidza ndezvipi. Ndekupi kunogona kuva nemukana latitude yekuti vanhu vanokwanisa kuzviexpressa according to their culture in that way. Asi vatori nhengo dzesangano vaine kutenda. Saka tiri kuda kuti zvinotibatanidza nezvatinokwanisa kunge takasiyana asi takabatana. Mukusiyana kwedu ikoko asi tiri boka rimwe chete. Okay. We are one family. Zvichinyanya kukosha nekuda kwekuti we are now living in a global world, which means kuti tisu tinogona nga tiri kupinda sangano redu pambizo. Handitika ndo pambizo central. Kana kuti pamari. You see, asi tine vana vaenda kuchikoro kuAustralia. Vari kunopindawo sangano irori. Redu rema-advance. Vonosvika kuti how come? All right. And anonodzokaka. Ane zvimwe nhodzera dzekuuya kwaari. Oshamisika kuti munondirambidza sei. All right. Uku kwedu uku kwandiri uko hazvina kana problem. Hazvina kana pressure. Saka pane combination yelocal neglobal. Taane maglocal communities. Hatisiri vaya vekuti taingogara tiri exclusive communities dziri homogeneous. Tava neheterogeneity yakawanda. Saka how can we still remain a faith community yakabatana asi iinewo zvakare allowance for cultural expressions anogona kunge akasiyana asi tiri vanhu vamwe chete. Saka ipapapo panoita kukweshana kuri serious kana tisa kumwe kwacho kuri justified. Kumwe kwacho kunogona kuya nekuti pane zvatisiri kunyatsa kunzwisisa. All right. Pane munhu akanetsekana auya kuzoparidza pacamp meeting. Chinhu chakamunetsa akazondiudza ndandiri camp coordinator. Okay. Akazondiudza mamuri mwene webhawa. Ndandiri mwene webhawa pacamp meeting. Akazondiudza svondo rakuda kunopera. All right.
zvikanzi ndina kufara Alright. nemaheu Okay. ari kumwiwa nevanhu Asi ndebocha. paya paunzwa maheu ebocha ane mhunga Emhunga. iye akatiko Yeah. aiwa Yeah. ndanjida kungokuudzai kuti handina kuita Handina kufara. but akazvitaura pakawandiwa handiti muri kuona but anga akasununguka katauriro kake Okay. mumwe ndobva angotaura mukusununguka kwake ndobva atora magazini rakanzi Adventist World Okay. ranga riine madzimai akapfeka matirauzi zvakanzi isu hatifarawo nezvizvi handiti ndokwenyu here uko saka muri right. Pane zvimwe zvinhu zvekuti iko we are as a global church pane zvimwe zvinhu zvatakukwesherana zvisinei zvakadaro zvekuti iko ndofunga kudenga uku Mwari anenge achitoti kovadii kumbosiya izvozvo handiti muri kuona. Yes. But yet at the same time there are also things that are very important for us to look at Yes. as we interact as different global communities dziri kuinteracta differently. Ndizvozvo. Yes, Ndizvozvo. thank you so much. Dr. Mudzengi, ndimi matiko iyi inofanirwa kutaurwa mamuchirevei. Why is it important, Dr. Mudzengi, to talk about it? Nyaya iyi yakakosha chaizvo nekuti mukati mesangano redu mukacherechedza even tiri toga kuno kuAfrica muSouthern Africa pane maitiro atinoita zvinhu akatisiyanei. Like you realize kuti vamwe vedu vanoti vabva muno muZimbabwe vakakrosa mabhodha vanotanga kutaura nevanhu vari kuno vachiti kuno kwatiri vanhu havasi kunamata Havasi serious nechechi hakutorina kana Dorcas. Saka vanobva to the extent yekuti Dorcas hakuna. Havadzoki kuchechi masabata masikati. Sabata masikati vanhu vanenge vangori kumuzimba dzavo. Can you imagine? Vanobva vanosvika ikoko voda kunoti zvatinoita kuno fofa ndo zvatinofanira kuno introducer uku. Back home. Even uniform iyo yeDorcas ikala iya green Yekuno ndegreen. Yekuno ndegreen. Ivo vaenda kune imwe nyika vanoda kunoti iyi Ndo chaiyo. chaiyo imi hamusi kuziva chii Dorcas iyi. Saka vari ikoko they also feel threatened kuti imi vanhu vari kubva kunyika iyo kuZimbabwe you think you know it all. Isu munofunga kuti hatina chatinodini chatinoziva. Saka panobva paita kakukweshana aka kakukweshana to the extent yekuti tose tiri masabata but pane zvakatisiyanei zvatinoita zvochikonzeresa hondo nekusawirirana. Saka iyi inyaya yakakosha yekuti titaure nezvayo. Okay, thank you so much. So what does a biblical unity actually mean? Because tuda umweka. And how is it different from uniformity? Unity neuniformity zvinosiyana papi chaipo. Because kazhinji vamwe vanenge vachichemera uniformity vachifunga kuti iko ndo unity. Exactly. Yes. How do we separate these? And unity, where does it stand? And uniformity, where does it stand according to the Bible? Pastor Mbiri. I think patinogona kutangira ndepekuti nyaya yeunity inokosha zvakadaro zvekuti Ishe Jesu vakatotaura pamusoro payo vakainamatira unity umwe chete. John chapter 17 verse 21. Exactly. Shoko raMwari robva rati panapa that Jesu aronamata, I pray that they may all be one as thou Father art in me and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that you sent me. Zvikanzi Baba, chimwe chezvinhu zvandinonamatira munamato mukuru waJesu. Chimwe chezvinhu zvandinonamatira
ndinonamatira kuti vave vamwe chete, vabatane. Sezvo ini ndiri mamuri nemi muri mandiri, ivo ngavave vakabatana kuti nyika igoziva kuti zviro kwazvo vateveri vangu uye kuti makandituma. Yes. Saka ndo munamato waJesu. So Jesus prayed for unity in the body of Christ. So it is such an important issue. If Jesus had to take time to pray for this, it's because he was thinking about it and all the things that could divide and separate as against all odds, against all forces. They should remain united. So apa pari kutaurwa nyaya yeunity. And then I think tingangozvibatanidza zvakare naEphesians chapter 4 verse 3 to 6. Ephesians chapter 4 inotaura panapa ichiti endeavoring to keep the unity of the spirit in the bond of peace. Parunzi shingairirai kuchengetedza umwe chete murunyararo. Yobva yati verse 4, there is one body and one spirit, even as you were called into one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Saka pari kunzi shingairirai umwe chete. In other words, zvakatokosha to strive to do all that we can to maintain this unity. We need to be deliberate. We need to be intentional because it brings cohesion. It brings efficiency and it helps with even identity, brand identity and everything like that. So, zvakadaro. But zvinhu zvacho zviri kuzotaurwa. Pari kutaurwa zvinhu zvatinoona panapa kuti one Lord, one faith, one baptism, one hope. Zvinhu zviri doctrinal. Okay? Hapasiri kutaurwa manje one uniform, one what or things like that. Pari kutaurwa zvinhu zviri doctrinal. In other words, tiri kupiwa indication. One uniform, one way of singing. No. Okay. Pari kutaurwa zvinhu zviri doctrinal kuti dzidziso nekutenda kwenyu nechinangwa cheexistence must be clear. Good. Why do we exist as a faith community, as a church? We exist to advance mission. What is that mission? To call all people into a saving relationship with Jesus Christ as their Lord and personal Savior, to prepare the world for the soon return of Jesus Christ. Tichidaro tine dzidziso imwe chete. So pama doctrine ndemamwe chete. Saka pane unit, okay? Inokwanisa kuenda futi ichinobata even in the organizational structure. Unit iyoyo for efficiency in mission. So that's unit. But kana takuenda ku uniformity, that's something else. I think Dr. Mzengi maybe might speak to that. I think watomboibata vachitopa mienzaniso. Unit and uniformity. Kana totaura nezveuniformity tiri kuti ngatiitei zvinhu zvose nenzira yakafanana. Kafambiro kedu, kapfekero kedu, kaparidziro, kaimbiro, nemo. Tinofanira kuita one line. One line. Yes. Do ye tinozoti chisabata. Yes. You know, something like that. Okay. That unwritten constitution. Okay. It's actually a tradition. Okay. It's actually itori church manual yakatosimba pachezvayo. Okay. Iyo. But iyo haina kuzodhindwa. Haina kudhindwa. But ine simba. Inobata hoshe. Inobata hoshe. You are right. Yes, sorry ndaita jump in with. Yes. Saka nyaya iyi ine chekuita nemakuriro edu kuti iwo akakurira kupi. Ndezvipi zvawaka exposed kwazviri. In your world, your understanding of your world. Saka ukabva munyika yako iyo iri yechisabata, wonopinda mune imwe nyika yechisabata, woona zvakasiyana nezvawakakura iwo uchiona, unogona kufunga kuti ava havachasiri masabata.
nemhaka yekuti uri kufunga according to your Adventist ghetto yekwaunobva. Saka woti izvozvo zvatakaita zvataita pachechi yedu patainamatira pasi pomuti ndiyo inofanira kuita standard kwose kwose kunonamatwa pachiSabata. Saka iwe unenge wakuda kuchiti manje izvozvo ini zvandinoziva neunderstanding yangu yekuti chiSabata chakadai munhu wese anofanira kuitwa whipped into line, ofamba nenzira iyoyo tichiita chinhu chimwe pasina musiyano pane zvatinoita. Saka that confusion yekusagona kupatsanura handiti muri kuona between unity and uniformity inogona kutotikuwadza. Handiti muri kuona unity is very important. Jesus prayed that we might be united, but united pakuti kudii. The Bible says in terms of the doctrine, purpose, reason for existence, mission. Handiti ndo zvainzi musasiyana ba, otherwise sangano rinopwanyika. Handiti ndizvo here. But katsika kekuti iko vanhu vasati vapinda kuti vanoparidza panofanirwa kuimbwa kuti tendai Mwari Jehovha. Handiti muri kuona kana kuti iko muparidza achipinda muvhestri pane paine mudhikoni ari kuporisha bhutsu. Aya pane imwe chechi yanga iri serious kwandakaenda inini, waisapinda uko pasati pauya sekuru iwawo dedicated mudhikoni. Aiona kuti mese zvakanaka here, matai akamira umva ati bhutsu dzenyu. It was aizviita with joy. And it was and it's beautiful. It's beautiful. But kuti uchati iwewe ndakazoenda kuchechi yekuSouth Africa havatorina kana mudhikoni anoporisha bhutsu, unoshaya kuti chiSabata chacho chiri papi. Handiti muri kuona iyo yauniformity. It has nothing to do with mission and purpose and reason for existence. Handiti muri kuona saka ndo patada kuti tipatsanure ipapo. Actually we confuse principle and rules nepolicy. Moses unosvika paya pagwenzi raidi raipfuta asi risingatsvi, onzwa inzwi richiti kwaari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene. Saka muchaona kuti principle iri ipapo inyaya yemodesty, reverence. But respect context yekuMiddle East panguva iyo waishowa the reverence even nhasi nekubvisa hakuna mosque unopinda nebhutsu nekubvisa shangu. That's Semitic culture. Saka iwe ukati iwe ndo kwaunobva ochiuya kuno pamwe kuAfrica kwakasiyana neuko wochitoti hakuna anopinda muchechi wakapfeka shangu, it's not reverend. Wakanganisa. You can't separate policy neprinciple. A principle is that which is true for all people in all places and all the time. It's universal, it's timeless, and it's self-evident. Achichinji. All right. But policy application ye principle. Saka Moses paasvika panzvimbo tsvene pana Mwari, the principle was reverence. Yes. But how was it applied? How it policy is expressed. Inoexpresswa nekubvisa tsapata dzako nekuti in their context. Yes. That's cultural context. Unoverenga vhesi iya ndouya nayo kuno uko ndobva ndatoti kana tichipinda munzvimbo tsvene ingava kereke ngatibvisei shangu nokuti Moses wakabvisa shangu. Your uniformity. Turning a policy into a principle. All right. It becomes a problem. Ndo pane ma-issues acho kuti zvimbori papi zvinhu izvi. Exactly. Like tinogona kuverenga mubhaibheri imwe vhesi yoti kwatiri munhukadzi haafaniri kupfeka zvinhu
zvemunhurume zvemurume Mhm, mhm. then umoti murume unopfeka Netrausi. trousi saka mukadzi akapfeka trousi Apfeka zvinhu zvemurume. apfeka chinhu zvemurume zvemurume but muchitarira context yaitonyorerwa vanhu ivavo kuti a woman or a man should not put on that pertaineth to the other gender maitonoti kwava kusina trousi vaipfeka mai Anga ari manenge masiketi ese. anonzi magauni marobhu Marobes, aya yeah. kwaitova nemarobhu echikadzi nemarobhu Echirume. echirume saka problem iripo ndeyekuti tichikanganisa maybe pakududzira nepakuseparata maprinciples kuti maprinciple ndeapi policy ndeipi how do we apply it like munoga mai waiti vanotaura vachiti every young girl anofanira kudzidziswa kutasva bhiza Hey. saka musikana wese ngaadzise kutasva bhiza but kune dzimwe nzvimbo dzisina mai mabhiza Mabhiza acho. mabhiza iwawo Kutori nemapere. zvava kutodii zvava kutonetsa saka toita sei Toriwa nepibhiza. principle ndeyekuti pamwe semazuva ano every little girl ngaadzidzire pamwe kudriva mota awanewo license yeah yake. it's a life skill it's a life skill ndo panenge pane Just soft skills. Ndo yakanga iri nyaya. Ndo yanga iri principle iripo. Yes, but yes. how it applies zvochisiyana from culture to culture Thank you and so much. context to context. Thank you so much. Yes. How can cultural differences then enrich the global church? Kutosiyana kwatakaita izvo. Handiti ndizvo here? And what tensions often rise from these differences? Yes. Kutosiyana kwatakatoita uku kunogona here kuita enrich the global church. And in what way? And what tensions can be raised from these differences? Yes. So kana tiri kutarisa for example tiri mucontext yeSeventh Day Adventist Church tinotenda isu kuti the mandate that God has given us ndeyekuparidzwa kweshoko rengirozi nhatu to the whole world as expressed muna Revelation chapter 14 kubva pavhesi ya6 so muchaona kuti mumavhesi iwayo Revelation chapter 14 inotitaurira kuti shoko iri scope yekuri kufanirwa kusvikwa neshoko verse 6 and I saw another angel fly in the midst of heaven having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth and to every nation and kindred and tongue and people and saying with a loud voice, fear God and give him glory, for the hour of his judgment has come, and so on. So pari kutaurwa panapa kuti shoko iri riri kuparidzirwa kuvanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose zvinoreva kuti kana tisina this cultural diversity mutswana haagoni kundinzwa saka this diversity iri kubatsira fulfilling of the mission. Alright. Nekuda kwekuti indogona kufunga kuti munozwa when I was a young boy maybe kuma 5 years or whatever kuma 6 years I could not for the life of me I could really not understand how anyone anywhere in the world could say they don't understand Shona. So Alright. what do you mean? You know, to my young mind Unoitadzira papi? Shona. urikutadzira papi because rwizi runongori rwizizve Ega. rungagodzi chii Pane chimwe chipiko chinganzi rwizi rwuve. what else can you call muti? You know, locked in my own world of that cultural limitation and vocabulary. My vocabulary is limited, my world exposure was limited, and, you know, saka tiri kuti isusu shoko raMwari manje riri kunzi riri kufanira kutosvika kuvanhu vese nendudzi dzose nendimi dzose nenyika dzose saka cultural diversity iyi itori a plus. Okay. iri kutibatsira kuti mission ikwanise kusvika pachaita mutswana achataurwa nechitswana and so on and so on ine nzira dzechitswana era ema and so you know that's who they are. That's who they are, and it's beautiful when you understand it, you know, from that perspective. It's a expression of respect of the other person. You never just say yes
You say yes sir, yes ma'am, and so on and so on. So inotibatsira kuti tikwanise kusvikira different people groups as different times when I've been, like traveling, especially with these big airlines. They actually take pride. Captain Antokudzai, as we welcome you on board, we are glad to tell you that crew iri kukuseva inhasi vanotaura, among them vanotaura 16 different languages. Muri kubabata? Ehe, ve-Arabic sunungukai, ve-French we have you covered. Vanotaura 16. Kwavari it's a sign of strength. But isusu in Christ Airlines, dzimwe nguva inotova source of division. Yekuti ngavaite zvichibva papi? Zvichibva pakuti toda kuti munhu wese aite zvatinoita isusu. Are we getting that? Delegitimizing vamwe, unhu hwavo, their culture, and so on. Toda kuti ngavaite zvatinoita isusu. Saka nyaya iri kusiyana kwete padoctrine. Okay? Doctrine iri kunzi one Lord, one faith, one baptism, and so on. One hope, ndo doctrine. And one but faith. One faith. But tiri kuti ngavafanane nesu padoctrine, ngavafanane nesu futi paculture. Ndo panobva paita friction. But tikadaro manje, tatova roba of their identity, which should be an entering wedge when they are approaching vakafananawo navo. Nekuti vanotonzwanana muculture yavo iyoyo, and so on. Kana isingapesani neshoko raMwari. Exactly. Let me qualify that. Kana culture yacho isingapesani neshoko raMwari. Exactly. So different cultures zviri kutotibatsira sema-airlines vanotopembera kuti tine vanhu vari kubva kunyika 17 vari pakuru yedu iri kukusevhai, and so on. Saka they rejoice in that. So it's a sign of strength, and they're able to serve a bigger global market than dai vari kungori nevanhu vari kutaura. Saka uchaona kuti vana Etihad, vana Emirates kana mamwe ma-airlines makuru aya vanenge vaine vanhu vari kubva kunyika dzakasiyana-siyana vachitaura mitauro yakasiyana. Zvokuti vanokwanisa kutaura newe nemutauro wako ugotosununguka. Alright. They don't take pride kuti haisu tinongosevha chete mutauro wedu. You're serving a global market. Our mission is to the whole world. Saka diversity is actually a strength. But sakanyatsa kuibata, it becomes a source of friction and conflict. Okay. So imagine those airlines vachiisa vanhu vekuti vanoti unotaura Shona. Shona. What's Shona? Zvonzi hano taurai mutauro wedu kana muchida kupinda kana muri serious nendege inoi. Taurai chishona. Asi hamusi munhu. Vanhu vanongoti handiti muri kuona. Ehe, saka kusiyana kwatakaita, it was actually designed by God. Handiti muri kuona. Mwari aida kusvikira mandudzi ese nevhangeri kuti kutonga kugoita sei, kugosvika munhu wese anzwa. Hapana pachatiko paya uya aizoita unge ari kumedza mashoko ake, saka handirauzonzwa. Saka it is actually an advantage kutiko takasiyana, tine maitiro akatosiyana, rather than kuti iite a source of friction mukati mesangano raMwari. Yes. Do you have anything to say on that, Dr. Mdzengi? Dr. Watson, I think you have something also. Yes. Nyaya iyi haisi yemazuva ano chete patiri kurarama iye nhasi. Zvakatotanga kare, even nevakauya nevhangeri kwatiri. Pane vakauya vane attitude yekufunga kuti pamwe kuno kuAfrica, it's a dark continent. Zvese zvinoitwa nevanhu vatema zvakaipa. Saka munhu wainzi atendeuka, vhangeri raikubvisa hembe dzawaisipfeka wochipfekedzwa hembe dzechirungu. Ma-instruments aya amairidza pamwe sevanhu vechishona onzi awa ane mashavi.
hazvicharidzwi muchechi, chishandisai zvechirungu. Zvose zviya zvechitema kubva zvabuda. Saka iwo waizoti wobva kuchechi kuya woinda kune vamwe vako voti uyu haachasi wedu, wava weavo, wava kufamba nenzira dzeavo. Saka zvaibva zvatoita kuti pave neobstacle mukunospreadwa kwevhangeri kune vamwe vaya. Chatinofanira kunzwisisa ndechekuti your culture is like your shadow. Haufi wakaisiya, inenge inewe nguva dzose. Saka you have to be deliberate kuti ustudy vanhu vanoda kunoparidzira kuti culture yavo yakamboita sei, vanoita zvinhu zvavo sei, ndezvipi zvavanoita muculture yavo zvisingapesani neshoko raMwari, ndezvipi zvinopesana neshoko raMwari. Wochiinda kwavari usingazvidzi culture yavo, but uchiremekedza culture yavo, but panopesana culture neshoko mochigadzirisa ipapo, but zvisingapesani zvose zvoramba zviripo. Saka muchaona kuti kuintroducwa maybe kwekanamatiro kakaitwa kuno kwatiri pamwe nemamishinari zvakatikanganisei identity yedu to such an extent yekuti kune vamwe vanototi atori muchechi anofila kuti handina kunamata zvakakwana, saka ndinofanira kunozvitutsira nekuzadzisa ndombodzokera kumanamatiro edu ekare. Saka vanoita tinoti religious concubinage. Masikati ari muchechi, manheru ava kun'anga, nemhaka yekuti ava havana kuya nereplacement yakakavha zvose, havana kumbostadha culture yangu. Saka because of that lack of respect, vanhu vanofila kuti maybe this religion is not adequate. Pane zvimwe zvinoda kuti ndimbodzokera uko zvisingazi uko. All right. Okay. And therefore there's always a talk kana kuti kutaura kuri pavanhu vechitema kuti iko izvi zvaakuda kumbofamba. Handiti muri kuona, ende kufamba musati kuenda kusakubvaba, handiti muri kuona, nekudzoka aiwa vanenge vatodzamisa chipfungwa, handiti muri kuona. Saka zvakatikoshei izvozvo izvo mukati mekurarama patiri kunamata tiri pamwe chete mundudzi dzakasiyana siyana. Nendava yekuti iko taakusangana mazuva ano, hatizati tichiri vanhu vaya vekuti iko tinongokurira kwaMutare, hakuna vanouya kwaMutare, isu hatibveko tichienda kumwe. Tichasangana nevanhu vekuzambia, tichasangana nevanhu vekuMalawi, tichasangana nevanhu because vanhu vangogara pese pese vachiita mabusinesses and we are mixing. Handiti muri kuona, izvozvo izvo hazvifanirwi kuparadza sangano raMwari, zvinofanirwa kutorisimbisa kuti tive vanhu vari nani. Pastor Mbiriri. Yes. Panyaya yekuti culture inotibatsira sei mukati mesangano, sezvataidza kutaura kuti zvinotibatsira kuti tisvikire vanhu vakasiyana siyana. Tikatarisa mumissionary David Livingstone semuenzaniso, David Livingstone, although achizikanwa as one of the pioneer missionaries and so on, but indofunga kuti he was more of an explorer. That's my view. He was more of an explorer than a missionary. He explored a lot of places and credited with discovering different places, in our region. But tezvara vake Robert Moffat, I think that one was really a missionary. Kukurumani ku South Africa and so on. Robert Moffat, I think he was more of a missionary. Ndiye ane mwana wekuzoshandiswa nana Cecil Rhodes transaction kana pakutaura pakunegotiate naLo Bengula and so on. Rhodes, until he was able to swindle his way to get his way things done. It was John Moffat, son to Robert
Moffat. But iye yuyu Livingstone anonzi vamwe vanoti akangoita one convert chete in his ministry, and that convert was Sechele around 1850 kuBotswana. That's well, he was a royal, he was a king, and it is Sechele akazoita kuti Botswana iwe a Christian nation, kanti iwe nechikristu chimwirire muBotswana. One convert akaitwa naLivingstone iye ndiye akazoita maconverts asingaperi nekuda kwokuti ane same culture nevanhu vaakunoparidzira. Muri kupaona? Isu mamissionary akatanga e-Seventh Day Adventist pano paSolusa, pakatanga kuuya vana vekutanga kuzoita vakatanga kuuya pachikoro, mamissionary aya vakati how do we interact with these nevana? Saka vakatotsvaka munhu anotaura language inotonzikwa nevana, and so on and so on. John Ntaba Lutuli, the father to Chief Albert Lutuli, okay, angari president we-ANC vana Nelson Mandela pavanga vari ma-youth mu-ANC vachilida youth league ye-ANC, angari president Chief Albert Lutuli, the first person to win a Nobel Prize, Peace Prize on the African continent. That is in 1960. Okay, he was born paSolusi. Baba vake ndo vakawa the first African teacher paSolusi. Why did these missionaries look for him? Nekuti vakaona kuti ari more effective reaching kune vanhu vari of the same culture, although of course vana Lutuli vaibva kuSouth Africa, Zululand, but it's close enough. Nendebele, you know, it's the same culture. And then one of the converts paSolusi, Jim Mainza, aibva kuMonse kuZambia, became one of the greatest evangelists to ever come out of Solusi. Zvakadaro zvokuti ndiye akatanga kunza vanhu kubva kuBuluwayo kunoatenda camp meeting kuSolusi. And panonzi paitwa camp meeting paSolusi, half the attendees of the camp meeting were converts dzaJim Mainza. Half yevanhu vanenge vari pacamp meeting ari maconverts ake, including vabereki vana R.R. Ndlovu, the late our pastor, and so on. Maconverts are Jim Mainza. Are you getting that? So he was so effective. Zvekuti muchaona kuti church yakatanga kunyatsa kuchikura by leaps and bounds payakanga yava mumaoko evanhu vemuno, yakutungamirwa nevemuno, nekuda kuti the culture is the same. Muri kupabata? Saka cultural diversity inotibatsira to reach people in their own languages, in their own culture, and so on. Kana singapesana neshoko raMwari, it's a great blessing. Asi tikada kuita enforce uniformity, ipapo ndo panouya friction, and diversity becomes a burden. It becomes a liability instead of being the asset that it is. Okay. Yes. Okay, thank you so much. So then how should the church determine what is universal? What is a universal biblical principle versus just cultural applications? Toita says sangano, how should we determine musiyano wezvinhu izvi, a universal biblical principle versus something chiri cultural, as it comes to how it can be applied. I think Dr. Mzengi spoke to that. Yes. I think tinogona kumbopa dzoka futi papa timbopati rovei. Yes. I think the standard must be the 10 commandments. Okay. Those ones are the principles. Because ndo represent the transcript of God's character. Okay. And God is unchanging. So those principles are unchanging. Ndo dzinofanira kuva the basis of our unity. All right. That code, the 10 commandments. People may not know fully maybe the first 4, even wasinganamati, but the last 6
I think kwese vanhu vanotenderana kuti unofanira kukudza vabereki. Haufaniri kutora chinhu chisingazi chako. You must not covet. You shall not bear false witness. Those are principles no apply kuvanhu vose kose. I think that's the starting point. And tinenge tinowirirana. Yes. Pakuti chinonzi kuba kuita sei. Saka tikawirirana pane zvinhu izvozvo, which are the majors. Mamwe mamaina. Ndo ma-issues. And then the other things are tissues. Nice. Yes. Okay. Saka if we are united on the major things, what is our worldwide mission? Why do we exist? We don't exist maybe because we want maybe to make the world church maybe kuti vanhu vose they must be American or African. That's not the aim. We want to take the three angels message kuti isvikire kuvanhu vose. Saka hatifaniri kungostada bhaibheri nekuita exegete mavhesi. Must also study and exegete people. Yes, and understand people. Tikanzwisisa vanhu, anthropology, the study of people, vanorarama sei zvakati zvikati, tozvikwenenzvera toona kuti ndezvipi zvinoindirana nebhaibheri. Izvozvo tozvisimbisa. Then zvinopikisana nebhaibheri ndo zvatinofanira kuti tizvigadzirise. Saka the Bible will now become the principle that is above culture, inoregulata maculture edu, and isu tinofanira kuchinzwisisana kuti aiwa takasiyana but tiri vanhu vamwe. Maizviziva here kuti even Mwari paakatisika, he created each one of us as unique beings. Yes. Hakuna photocopy youmwe munhu. There is no other Mbira. Francis, save only you. And your fingerprint is unique. Ukaenda pamuti, hauwani shizha riri pamuti uyo rakafanana nerimwe shizha on the same tree. Right. So there is unity in the tree, but there is diversity. Saka you should not try and mold all of us into your mold. Tose takasikwa na Mwari tiri different. To serve different purposes. Miviri yedu iyi ine maparts akasiyana siyana, but they serve the same purpose. Yemuviri uri coordinated, but ruoko runoita zvarwo. Haungati ruoko ndo rwakanyanya kukosha, saka tose ngatichivai maoko. Ko anozoita gumbo ndiani? Saka ukati tose ngativei maoko, uniformity. But diversity inoti kana uyo chiri chigunwe each, let's respect them like that. Kana chiri chigunwe chidiki chiri chikuru ngatisatai icho chiri nane kupfura icho. Zvese zvinoseva the purpose of the body, even though the parts are diverse, but it's a united body. Thank you so much. Yes. Maitenyo, I think along with that, we also then need to ask ourselves, Kutiko, what are maybe some of the challenges that ngawane pa globalization? What are the challenges zinogona kusimuka as we become global? And Global. as we become global, as we become a global church, as we become one family, as we try to interact together zvakanaka in a positive way, as we preach the three angels message. What are the challenges dzatinogona kusangana nadzo as an Adventist church, and how can we maintain unity without suppressing local identities? Yes. Yeah. I think tanzwisisa zvatinoda kuti tisvike pazviri, anditi the challenges and how can we become united but not eradicating local identity. Yes. Yes. So
zvinodzokera pakunzwisisa kuti what is it actually that brings us together to be a faith community. Chii chakaita kuti tive a faith community chii? Kugamuchira Jesu satenzi namuponesi wake wedu and embracing his mission yekuponeswa kwevanhu vese pasi rese. And so there's a board of knowledge, tingati in higher education vanotaura about minimum board of knowledge, MBKs, yekuti muno muZimbabwe university inoticha, let's say a degree in accounting, pane zvinototariswa nezimche kuti iyi ndo inonzi minimum board of knowledge, zvisinei kuti waita pauniversity ipi. Okay, saka pane zvakafanana, about 70% of or 80% of that iri pa minimum board of knowledge. Panozoita imwe like 20% iri unique to your institution. All right. But saka zvinofana kuzikanwa kunzi munhu aita accounting zvinhu zvaaita ndezvizvi. And so on. And then panozoita imwe a percentage iri different. Saka tiri kuti isusu pa unit pane minimum board of knowledge yekuaccepta kuti Jesu mwanakomana waMwari akauya kubva kudenga kuzoponesa mutadzi akaita seni, akafa pamuchinjikwa, akamuka akaenda kudenga, achadzoka zvakare. Mwari ndo vakasika nyika ino, vakaisika nerudo. That's doctrine. That is the minimum board of knowledge. But pane zvimwe zvinozoita different as a cultural expression. Ukangokurosa kuenda muZambia, ukakurosa kuenda muBotswana, ukaenda kuSwitzerland, ukaenda kuVanuatu kana Solomon Islands kana Fiji kana Tonga Islands, kana kuti kuChile. Pane zvauchanoona zvisiri pa minimum board of knowledge iyai MBK, but zviri ku 20% iyai zviri informed in a culture. Saka I think chekutanga ndechekuti tizive kuti cultural diversity is not an evil. It's not something to be fought. Kuti pawe ne cultural uniformity and conformity. It is natural, it is God-given, and we should celebrate diversities. But at the same time, toziva zvinotibatanidza kuti ndezvipi. Tikaziva zvinotibatanidza, we can celebrate our differences, our cultural diversity. Ndezvipi zvimwe zvinogona kukanganisika. Mu-diversity iyoyo, zvinogona kuti zvinhu zviri culturally dominant kana kuti cultural practices zvakaita secularism, materialism, nezvimwe zvinhu zvakadaro, individualism, zvinogona kuva zvinhu zvinogona kuva so dominant until zvakanganisa ma-core pillars of Christianity ari mumunhu. Zvakadaro zvekuti munhu anogona kuguma akukoshesa cultural identity yake zviri pa same level nedoctrine or even more than doctrine. Munhu oti chiwanhu chedu, oti kubvira pasi chigare, this is who we are. Zvakadaro zvekuti the doctrine or what the Bible teaches is now subordinated to culture. Muri kupaona? Inogona iyoyo manje version yeChristianity iyoyo yatova distorted. Zvakakosha kuti tizive kuti what should always have the upper hand are the MBKs, that minimum board of knowledge, which is the doctrine. That is what should always supersede. Thank you so much. Tinotenda chose. Can you conclude for us, Dr. Mudzengi? Okay. Tikaenda pana Acts chapter 1 pa verse 8. Yes. Mwari anopa the commission. Mukaverenga pa verse ya 8, let me just read it. Inoti panapa. But you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. And you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea, and Samaria, and to the end of the earth. Saka Jesu ari kupa vadzidzi vake mission. Yes. Voti muchatangira pa Jerusalem, but amungogumiri muJerusalem. Yes. Indai kuSamaria,
sorry, mabva kuJerusalem indai Judea, moenda Samaria, but musagumira Samaria, indai munosvika to the ends of the earth. Saka the mission yavari kupuwa is inclusive. All right. But iri kupuwa vanhu vari exclusive. Vaiva maJudha. Okay. Vaisabhilivha kuti vamwe vanhu. Saka zvaitonetsa. Saka paidiwa kuti paendwe kuna Cornelius, Mwari vakatoshandisa mavhizhini kuti vaconvince Peter kuti inda ikoko unoparidzira, achimutaridza kuti no, muvhizhini yabaya zvinhu izvi udye, no zvakasviba, kandi no chacheneswa naMwari hachina kudii, hachina kusviba, ndokuzoenda kuya, but he had to take some witnesses with him. Kubva vanoparidza ikoko, vadzoka mukaenda pana Acts 11, vanotogariswa dare nechechi yepaJerusarema kuti makaindirei ikoko maidya nevahedheni, makazviitirei. Akazotopa report, ndakataridzwa vision, ndakazodai zvikadai, ende vakagamuchirawo mweya mutsvene watakagamuchira nesu. But mission yavakapuwa was inclusive, but ivo vari exclusive. Vanga vagara vanazvo zvinhu izvi zvekudii, zvokuti aiwa ava havasi vanhu vakanaka. Saka mukaenda pana Acts 11, mukaverenga kubva pavhesi 2 kusvika pa18, panotaurwa nezve the church at Jerusalem. But kubva pavhesi 19 kusvika pa26, panotaurwa nezve imwe chechi yepaAntioch. Mukaverenga chechi dzakasiyana. YepaJerusarema vaivaka majurawo, vachiti we are the exclusive, tisu vanhu vacho. So they were not going out. Exactly. But yepaAntioch it was diverse. Mukaverenga pachapter 13, muchatoona ndo yakatumira mamissionary. Kwaiva nomumwe murume waitobva kuSairini kuAfrica, he was a member there. Vana Paul vaivapo, vana Barnabas vaivapo, ende ndo yaituma mamissionary. yeJerusarema was inward looking, vava sinei nezvaiitika kune dzimwe nzvimbo, vava vakabatirira paculture yavo. Saka Mwari had to do something. No, ndaakutoshandisa chechi yepaAntioch which is open to take the gospel, kuti rinde kupi kwakasiyana siyana. They were diverse, and zvavainosangana nazvo vaikwanisa kurelata nekuseparata kuti aiwa izvi zvakati izvi zvakati. Saka paparidzwa mufirst missionary journey, chechi yepaJerusarema vakabva vanzwa kuti shoko riya raisvitswa kuvahedheni, magentiles, kubva kwamanya maJudha aiza, vachitoti aiwa zvamakaparidzirwa hazvisizvo. Kuti uzoita muKristu unofanira kutanga waita muJudha, unofanira kutanga wasekamsaizwa, unofanira kutanga wadzingiswa nezvimwe zvakadero. Paul unotonyora nenyaya iyo kuna Galatians, ndakatonorebuka Peter uyu nemhaka yekuti waiti kana tiripo isu vakaita seni pasina vanhu vekuJerusarem church aidya nekutandara nevahedheni. But pakangosvika vanhu vanobva kuJerusarem wakatanga kuzvisegregata, kuti waifila kuti pamwe ndakasiyana neavo. Paul wrote, I rebuked him in the face and openly, kuti aiwa zvauri kuita izvo hazvina kudii, hazvina kunaka, you are a hypocrite, hazvina kunaka. Saka nyaya iyi haina kutanga nhasi yezvinhu zvinonetsa izvi maculture nei. There is nothing wrong with the tribe. There is nothing wrong with nation, but paunongozowedzera ism iyaya iyi kaita tribalism, it becomes an evil, and that is what the devil majors in. Mwari ari kuda kuti matribe akasiyana siyana shoko rake risvike, tichivarespekta sevanhu, kwete kuvatora sezvinhu. Vanofanira kudzidziswa zvose, kutoti even nechikafu chamunodya hachina kunaka, munofanira kutanga kudya chikafu isu chatinokupai, even though zvavari kudya pamwe zvisingapikisani nezviri mubhaibheri. Saka panoda kuti sechechi tive nepfungwa dzakazaruka, tisangoverenga mavhesi, but tiverengewo nevanhu, so that tivarespekte sevanhu. Tikaita izvozvo vazhinji vanogamuchira vhangeri. Okay. Saka nemamazwi mundevera haasi kufanirwa kutanga ashonalizwa kuti azoita musabata, kana kuti mushona haasi kufanirwa kunge andevelaizwa kuti azonzi uchione manje chisabata chiya chazomwirira manje. Chimwe chamuri kuti chisabata itsika dzemadzibaba. It's not part of the
purpose and the reason why we exist as Adventists. Mhm. Saka kana tichikotenderera tiri pedu pachechi yepamhari paya kana tikazosimuka kuenda tinosangana nevamwe, ngatirespekteiwo vamwe. Handiti ndizvene. Ende pane vamwe vanotofunga kuti ko kana vanyatsomusabata chaiyo unofanirwa kudya nefork and knife sezvaita varungu vana Robertson nanamai yeyo vaitisa zvekukri. Handiti muri kuona? Monyatsogara patafura yonyatsorongwa zvinhu zvakanyatsokunaka mogamuchira sabata. Handiti muri kuona? Anything chinoda kungoita kunge dehwe rembada kuda kuita kudini zvinonzi iko madhimoni ayaita sei atanga zvakare. No. Zvazviita vanhu handizvo Mwari zvaakatigadzirira. Takagadzirirwa kuti iko in our diversity we become one strong team. And it is a test of faith. Ndinofunga kuti nini, it is a test of faith. Kugona kunogara neuyo mugotaura nyaya, ugogara neuyo mugofarirana, kugona kupindirana nevamwe. Handiti ndizvo. And still accept them as human beings. Ndinofunga kuti ndo chiKristu inini. Mukati mekurarama. Mwari dai angakukomborerai akuitirai zvakanaka. Dr. Watson, if you have anything to say. So munoona kuti semenzaniso 1 Corinthians 16 verse 20. All the brethren greet you. Greet ye one another with an holy kiss. Inodzokororwa zvakare 2 Corinthians 13 pavhesi ya12. Greet one another with a holy kiss. Inodzokororwa zvakare kuna Romans about 5 times. Inodzokororwa nyaya iyoyi. But kunoku tikatanga kukisa vanhu pachechi, mavhesi angu ndakabata hazvipere musha. Asi mavhesi nendinani ndinawo hazvipere musha. Why? Because culturally atishandise kiss as a form of social greeting and so on. Ine zvimwe zvainoreva. All right? So but zvitori mubhaibheri. Saka zviri kureva kuti the Bible is divinely conditioned but historically constituted. The Bible has not ignored the culture of the people through whom the revelation came. That is also transmitted. But chiri kucommunicatwa is the principle behind, not necessarily the policy or the rule. Saka isusu tunoita mahandshake. Kune dzimwe nyika hazviite. And kune dzimwe vanokoshesa hug. Kune dzimwe it's this kiss. I've been in many Adventist churches, especially in Asia, where you can never preach kana kutopinda muchechi wakapfeka boots. Hazviite. Pane nice shoe rack panze apa. Munhu wese anosiya boots panze. And so on. It's cultural. And so and it's so strong. It's a sign of respect. Yes. Okay. I mean, that's You serious can't. disrespect. Kupinda ne boots muchechi. In many of those cultures, hautopindi ne boots mumba. Let alone mumba mamwari. Those are, and it's the same kind of cultures. Zekunzi Moses anonzi bvisa boots dzako. It's that kind of, it's Semitic culture. And then saka tinosiyana pazvinhu zvakaita sekuti kuparidza, kuimba chaiko. Okay, panonga noti hachisi chisabata. Chisabata is maybe it's a creation yaunayo mupfungwa dzako based on your exposure or lack thereof. Yekuti wakazviudza iwewe kuti ichi ndichocho chacho. Are you getting that? But church inoi haina manje ichocho. Because inototaura kuti even in music guidelines echurch ino kuti nekuda kwemacultural differences panonga anogona kutoimba zvokuti iwe unogona kufunga kuti havasi serious nekunamata. But vatori serious because in their culture that's okay and that's acceptable and so on. Saka zvinhu zvakakosha kuti tinzwisise kuti chinonzi unity chiri papi, diversity iri papi. Tisaedze kuenforce kana kumanikidza conformity to our cultural norms and expectations. Zvinounza friction and hatiwi nenyaya iyoyo. Tinorwa kusvikira kingdom come. Asi kana tikafocasa paunity, we can enhance the mission. If we celebrate diversity, nezvinhu singapesani neshoko raMwari, it becomes a blessing. Pachechi ipapo ngatimboona, celebrating different cultures. Kutoita maprogram chaiwo. Ekutoti ngatimbotaurai
timbonzwa kuti kumabuja kana muchidai zvinorevei kana muchidai zvinorevei zvimwe zvacho zvichatokubatsira kunzwisa Bible in a deeper way. Pane nguva yandakamboenda kunovhizita the largest mosque muno muZimbabwe iri kuBelvedere uko. I mean, just as we were going through, and the imam is the pastor in Islam, as he was taking us through, you know, you begin to have certain passages of scripture come alive, you know, in certain ways. Wow, okay. Nongoverenga sekunge zvinhu zvaitika kare, and yet it's a way of life for some people today. Jesus greeted his disciples and said, "Peace unto you." That's salam alaikum, which is an Arabic greeting, standard Arabic greeting. Until now. Serious? Yes. All you know, right. but kwatiri unongoverenga verse, but we don't have that kind of wording in Greek. Practical. Saka culture inokwanisa kuti different cultures may also actually help us appreciate shoko raMwari at a deeper level and also advance the mission of the church. Yeah, mandifungidzisa patakaenda East Europe in Romania, vanokugreeta with a holy kiss. Yeah, all right. Kuti pace domnoloi. Pace domnoloi. Pace domnoloi. Saka pakatozotorwa kunziko panyatsotsanangurirwa iwo pache zvavo kuti kuno ava manje havakiswe vamuinawo this time havakiswe chemberedzekata what kind anoramba kisi sei munhu wekupe akadaro amba atisema kusvika pakuramba kisi. So those were different. And you know, there are these, I think pamtoko wakakupa mvura ukaramba kuimwa wavaramba uchatukwanisi kuvaparidza. Unofanira kuzvihwisisa zvinhu usati wanovashanyira kuti mvura yavo hairambwi ingomwawo zvinhu kutaridza kuti wagamuchira tawana pekutangira noukabva watoramba ipapo vatokuramba neshoko rako havacharivharana. Kwamarange uko ukaonekwa uchibva wanyanya kuti kwati nemukadzi wemunhu no nyange uri pasta unotaura dzei baba wacho wasipo handiti muri kuona nayo cheripo. Saka imwe nzvimbo imo muno Mash East uko paine vamwe vaida kuita sekuchera zvibhorani, saka nyaya yacho inenge yakataurwa paina namai vakati nyaya yenyu yakanaka asi aitozoda kuti muudze vana baba kuti munoda kuisa zvibhorani munharaunda inoi, otherwise hazviite. You see, it's culture. Yes, you need to respect that. You need to respect that. Saka Mwari dai anga atikomborera atiitira zvakanaka. Let's celebrate each other, because the purpose yekuti iko tinge takasiyana zvakaitwa naMwari kuti vhangeri rigoenda kumitauro nendudzi dzakasiyana in their cultures vagosvikirwa neivhangeri. So our differences actually are an advantage. Zvotibatsira, zvotitungamirira mukuita fulfill the gospel mandate yatakapiwa naJesu Kristu. Mwari ngakubatsirei akuitirei zvakanaka. Dr. Mudzengi, tinamatirei. Tinamatei. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, toda kukutendai nemhaka yekuti muri rudo, ende mitemo yenyu inosamaraizwa muchiti ida Mwari wako nomwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzose nesimba rako rose, wogoda wokwako sokuzvida kwaunoita. Zvese zvingori murudo. Tibetsereiwo as your body kuti tireflect your love even tine maculture akasiyana. May your love be supreme. May we enjoy and celebrate our diversity since we are already united in you. Tibetsereiwo tisada kuzviisa mberi but tise Kristu mberi, atungamire zvose. Tisangodzidza shoko renyu but tidzidzewo nevanhu. Tikavanzwisisa
tigoita kuti shoko renyu tirisvitse kwavari Amen. nenzira dzavanorinzwisisa zviri nane, kuti vagokugamuchirai, vazhinji vagoponeswa. Komborerai maefforts ose ari kuitwa even nemasangano akasiyana-siyana, nesangano renyu rekuti vhangeri rive available in all different tongues, so that people can hear you and your word Amen. in the language of the heart, in the language they dream in. Ivai nesu kubva zvino kusvika nokusingaperi, muzita raJesu tonamata. Amen. Amen. Tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Isu hatichazotyi, titerere kwa ari, toimba parwendo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo. Tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Yesu hatichazotyi, titerere kwa ari, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, kumusha, kumusha. Tinoenda kumusha, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, apo kusina neema, Jesu alikupenya, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Apo basara pera, ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamsiwa mponesi, apo achazouya, iye anondigashira mumusha. Ndichamsiwa, ndichamsiwa, apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, ndichamsiwa, ngemadzadzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona
ake nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudoro nemutsa, anondigadzira musha kumsoro. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, nematadzi mumaoko ake. Ndinotondera awa warikamwi wakafa, kuti ngerufu tapatsana nawo. Apo Jesu auya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, nematadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urambo. Ndichaimba neweseri yorore kufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, nematadzi mumaoko ake. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, nematadzi mumaoko ake. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa,